So panapa zvandoda kuti ndikuudzei ndezvizvezvi, ndezvekuti hurema hwekutadza kuzvibata mumazera enyu, hurema hwekurarama madiro mumazera enyu, hurema hwekusvuta zvaunoda mumazera enyu, hurema hwekufunga kuti iwe unoziva too much, hurema hwekudanana nevanhu vasingaroore, hurema hwekurara pese pese sepfambi. Hurema hwakadaro chandoda kukuudza nhasi zvinokuzipira, nekuti iwewe mupfungwa dzako akazvitaurira kuti handizorari kana gaba resanijemu risina akachengeta, handizotambi kana gaba resanijemu risina akachengeta. Asi ndoda kukuudza, nguva nenguva paunodya jemu rambuya Machando, uzive chinhu ichi, hazvizogoni kuti udye gaba resanijemu uramba wakachengeta shena. Whatever acts that you are doing, Paul anoti, ani nani anoita upombwe anokanganisira muviri wake. Zvairehwa naPaul aiti zvimwe zvivi zvose zviri kunze kwomuviri, asi ani nani anoita upombwe anokanganisira muviri wake. Number 1. Ani nani anonamata zvifananidzo anokanganisira muviri wake. Number 2. Ani nani anoisa kutenda kwake kwamunhu anokanganisira muviri wake. Number 3. Zvivi zvizhinji zviri kutaurwa panapa nebhaibheri kuti zvinokanganisira muviri wedu, zvivi zvatinoita tichifunga kuti isu takachenjera. Asi chandoda kukuudzai ndechichichi. Chinhu chekutanga ndechekuti marelationship mamwe ese amunawo vana mainini, varelationship mazhinji amunawo vasikana, marelationship mazhinji amunawo vakomana. Akafanana nekudya sanijemu uchisiya huku. Zvaari kungokuita kukubvisa pamusika wevanhu vanoroora. Saka vanoroora vanofunga kuti wakaenda kare pasina kwawakaenda. When iwewe you are busy fooling yourself kuti ndine chinhu uchiziva kuti hachipo. Ishu iri panapa ndeyekuti relationship yauri kukanika yaroda kuedza kuti iite right, yauri panyika hapana munhu mutsvene, chairi kungokuita kukukanganisa kuti izvo panguva iyi yauri kukanika iyi ungade uchitofamba rwendo. Asi hausi kufamba rwendo nekuti uri busy kukanika, yeti vane zvakakanikwa kare varipo. Unodirei kutenga mota iri kutonetsa from day 1? Idzo mota dzinofamba dziripo, iwo mukana wekudzitenga unadzo, une mukana wekupfimbwa madiro, une mukana wekupfimbwa newaunoda, une mukana wekuziva zvaunoda. Ukona chinhu chakuda kukanikwa hachiziricho chauri kuda, asi zvaakuitika namanje ndezvekuti uri kupedza nguva uri pachinhu, chinhu chacho hachisi kuchinja, chiri kuchinja is your perception. Unochiona chichiimprove. Ndaitaura ndichiti izvo mukatarisa kumabhawa kunomira pfambi panze, vanhu pavanosvika pabhawa vachiri soba havatori pfambi, vanoziva kuti dzinouraya. Asi kana vakapinda vakarova 1, vakarova 2, vakarova 3, vanoona zvachinja, vanochidzokera panze vonotora pfambi dziya. Saka pfambi manje dziri patient, dzinoziva kana doro risati ramudumbi memunhu haadi, kana doro ramudumbi memunhu ndo rinenge raakufunga. Chachinja chii? I-perception. But yes, the act and the commodity changed. No. Ndo zvakafanana naizvozvi kuti imimi pamuri kurambira kazhinji muri, the only thing that is happening is your perception is changing, so that you believe that which you should not believe. Why? Pamusana pekuti uri kukanganwa, kuti uri kutamba nenguva asi manheru kuchada kusewa nehuku.